chidzira ma steps iwa ya muuye kuno kwandi. Ati urai furniture yavanhu here mwanangu? Ah kana isi furniture ma steps. Ika bati zve ino ningirana naiwe. Bodo mai. Mapesa tikai 11. Musazoningirana zve mika bati yavanhu ino. Hazvina zvinomboita mai ma steps aya. Baba ana kana zvanomboita kana. Padiko kuningi kukurandani kwati uisa kuno kunai mwanangu hanitaka kudzarika chigati gari kuzimbabwe here unotipidza onde goti unza kuno kurandani we musanya kutsika zvinoningirana zvino kuti muchidzira mabati evanhu inori inodona ikaita rimwe rimwe muchidzira tikututsika zvakaningirana zvakaita mai vadangwe rako iri zvokwadi Aku huri uko wandichitaura zvekuti saka ndikawo kuti zvichi suto yakuna kuna mambo iye zviro iro gungwa mambo bvunza kuti ndori yara na Moses here kana kuti ndori Moses ndoro inoita kune mango mazimba taurai saka ndiro rara Moses kunai kuno kuchiri kuma mazimba gwena kasvika sei baba masikira takangoita zvavanhu vakadzidza vakawanda moti ndimo gamaka ndi chatongoti wedu wedu zvenu zvenai wedu wedu Nai mwanangu yo imbona kuti kuti majoro tinyawa.